Stop,
Mambo Jacques. She didn't change.
chabuyese kusumuka wachienda kunocherera kana ari munhu vaitakura ipo kuti munhu vakakwiga sei munhu vasina kuzivisa mambo kuti vari kunotora munhu vachimuisa mukati memusha mavo vanofanira kuri pamombe kunani namama februari asatani asatape iko zvino tida kuita remhende yekuti murekwa pane veiwaiwe pano sekutaura kwataita kaona mvirejena mune misipo zvino tichavadaidza mhuri yese votitsanangurira kuti chii kushereketwa huku hwaakutanga kuitika izvozvo sabhuku asati aora asati aputika vaakutanga kumhanya mhanya vachida izvo tida kunzwisa kuti chikonzero chii zvavari kuitira zvinhu zvakadai izvozvoita tikuaraidza pano mutsvafo mutsvafo februari vanenge vari pano asi huripo avo vanofanira kuzvisa kuno vozoenda kumurekwa mvirechena hazvigoni kuti hatichada kuona mhuri yekwapareriwa kusina mukati meyadhimumo zvakare handiti vekuzivisa kwataita kuti vapareriwa havana kuvigwa ipapo vane nzvimbo yakanovigwa hatichafaniri kuvaona zvakare vachiuya muchi uruvazhe rwamberechena zvakare vachiita kushereketwa ivo tichavati vauye ikoko kuri une dare ino vanofukunura pavakaita se pavakachera tida kuona zvakaitwa se zvasika ipapo kwa isifu vari musha vakatanangirwa naKenneth achiti usabhuku wake unoenda boda to boda anofanira kutotiripo futi sabhuku hukwe achauya zvake nechichemo chake haasi auya kumuhuriverechena hukwe ngaauye atunaivina sebuaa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 a
I'm going to go to the hospital. Put my poverty for the moment, I'll be with you.